Saka ndipenya chaidza kukumbidza unyora kukumbidza kuita kuti zvitese zvifambe. Andei sorry shanga mimi ndatadza kuwirana wani madzimai anga nekuda kwevarume vaitaura navo pafoni. Vanova ndikabvunza mashoko avaitaudzana ipapo zvisina kundifadza, asi iye akandipindura kuti inini handivazivi vanhu ivavo. Zvadaro pakaita kusawirirana, takadzamara kuenda kwasabhuku. Sabhuku ndonyaya yatinayo panapa. Sabhuku akati zvafamba sei, ndikati so isusu tatadza kuzowirirana pazviri, noda kuti akuzoti handivazive vanhu asi yachitaura navo. Sabhuku ndobva vati kwemi mama munoti hamuzive sei mukutaura naye. Ndakati zvichienderana futi nezvekutaurwa zvacho imomo ndina kufara nazvo, hazvisi zvokuti munhu angandipindura kuti handizivane naye munhu. lemu yati kudii? Anochikumbera haini ndoona sekuti ndizvozvo mudzi zvauda kumudza, usataure chitendo mudzi zvauda kumudza. ini ndoda kuziva kuti anokodzero kuti madhamu ndiani, ini ndakakuroora nemumwe munhu unotaura naye pafoni. Pamusoro changamira nefunga nyaya yekutaurwa nababa ava ndeye paFacebook. Nefunga munhu yakakomenta foto randikaisa pachat abva ati kikiki Babie Manyama, ati Babie Manyama ini ndandati kikiki boy here. Nefunga taenda kwaSabhuku ndabva tataura nyaya kwaSabhuku. Asabhuku abva nditi iwe murume wako ari kuti iwewe ndabatikana kwawati kikiki boy here apa. Ndabva ndakumbira regero nomurume wangu akati regero wako hansi kutambira nyaya dzako zadi dzawanda. Asabhuku ati kana iwe watadza kutambira regero romukadzi wako watitoita sei, chiendai kupi? Kwamambo. Nyaya yenyu inotaurwa kwamambo. Okay, Nokuti ndiyo nyaya yacho. wazvinzwa here kuti kikiki Babie Manyama Babie paFacebook? Saka uri kuti wodina. Ini ndoda kumubvunza changamiri, Facebook haitaurwe nemunhu wausina kudairana naye kuti unoda kutaura naye. Saka inini ndoda kumubvunza kuti waimudaira munhu uyu kuti mutaudzane uchiti utaura naye. Mubvunze kadai. Ndoda kukubvunzawo kuti iwewe pawaitaura naye waiti kutaura naye uchidairana naye kuti utaure naye paFacebook waiti kutaura naye. Iri munhu ndaitaura naye handitomuzivo munhu yekuti ndewekudini. Vanhu vandaitaura navo paFacebook ufunga asiri munhu wani wandaitaura naye. Alright, ko pawainzi madhamu Manyama iwe waisekererei uchizomudaira kuboya? Waisekererei ipapo pamwe usingazivi? Ko kana ndakomentwa foto randaisa imhosva here kuti munhu anonditi madhamu Manyama? Imhosva yangu here? Ndindakamuudza kuti anyore kuti madhamu Manyama munhu. Haisi mhosva yako, asi ndiri kuti pawakamutambira nekuti Facebook inorequestwa ushamwari. Pawakamutambira waiti kutambira ani? Kana kuti pawakamurequesta iwewe waiti kurequesta ani kuita ushamwari naye? Ndopandataura muromo kuti munhu yandombomuziva zvakafanana nevanhu vakawanda vandongotaura nawo ipapo. Saka inini imhosva here kuti munhu yakatora foto rangu pandikariisa abva akomentwawo foto iyi ndabva ndati kikiki boy here. Changamire, nyaya inotangira pakukomentwa kwefoto. Munhu aitaurwa naye akati unemo, ndosinemu yake uyu ndokubva anoti boy here, ndokubva vatanga kutaura. Yakabvunzwa ndazvinzwa. Saka uri kuti kudii nazvo iwe samadhamu Manyama? inini ngaandiudzewo kuti vangati vangani ko vanomuti madhamu, nekuti inini hazvindifadzi. Makaenda kwaSabhuku zvikanzi sori ndikumbira regero. Inini handida kukwanisa kukumbira regero rake zveshuwa, handida kukwanisa kutambira neregero zveshuwa. Saka iwe munze ari kuti handina kuzvinzwisisa, mutaurire kuti ndizviye zvakanga zvaitika zvokuti madhamu Manyama noda ndakaisa face yangu paFacebook kana kuti bhodhi yangu ndakaisa paFacebook handichazviita kubva nhasi, ndiri pasi petsoka dzako mudzi. Tobva padhuze. Nekuda kwokuti akasike kutanga kusangana kana kuwachitiudza zvauri kuda. Inini Changamira handisisina kusununguka ine. Ndosaka ndatiudza zvauri kuda. Zvinonetsa Changamira kuzvitongera. Zvinonetsa kuzvitongera. Asi isusu tokutaura kuti murambe here kana kuti mude. mudaro yenyu Changamira.
isisi murau wedu unoti kana munhu akatadza tinosvika patasvikapa kuti enda ukumbira kuno mukadzi wako kuno murume wako akumbira regero ndo decision yatinopa but kana yaya yako yekutaura kuti iwe wakuda kudestroy marriage it's up to you saka kuti kana udestroy marriage ndiye destroyer zvinongorwadza changani asi chandinotaura ndanga ndichifunga musununguri apombonoka ake musunungura kana kubvisa mari kuti achakuda hauna saka munhu anobondi kana dhora akupe munhu anoda kuti asununguka saka una here bondi kana tiri munyaya dzakafanana nekuwanana kwatiri ndiri ndinenge tichitaura kuti mukadzi wangu Madam, zvinova mukadzi wangu. Yepa wangachibatsiro. pamusoro mama takamboshandira mumba mevarungu mukadzi womurungu chaiye akandishedzera kuitira madam akamira kuti mukadzi womurungu anenge ari mukadzi wangu wala zvisinei ndazvinzi basisa tasvika patasvika patarosvika pakupedzisira imi mese muri kutimbo budai panze amusoro endai panze mwana akati kwakabvira mudzimai nemameseji tiedza kutsurana uchiramba kunzwa zvinodasvika kumagumo inini ndakukupa nguva yekuti udana zvako nevamwe varume hazvichaita uye haachada mukadzi ndobva atiwa kana zvakamira zvakaita saizvozvo ndakudawo kuti uone kuti ngandibhadhare sei kuvaka kwandikaita pane boysky pane kicheni pane toilet nebathi nesolar 100 watts murume akati zvekicheni handakana basa nazvo zvaunenge waitaita zveboysky zvaunenge waitaita kana kuri kupwanya kutora zvidhina tora asi solar ndiyandi kuti wose murume ndogona kuti tisarono solar ndo maperera aita nyaya yawa ndoshereka kubva nhasi uchibuda padhoo apo wasununguka wasununguka kana ukatokonziwa uchibuda pasereketiwa zvapera hanzi ndipe foni yangu nyaya yapera handisandakwanisa kusununguka kumupa foni yake handisandakwanisa kumupa foni yake seuchitadza kumpa nekuda kwekuti hongu ndangoramba pana basi asati akupa mushawo no rega nditaura zviro reva kuti hautongi wega panyika munokonzera masuicide munyika kana tasvika panguva yekuti tatuma vanhu vatani tasvika padivorce mupe zvinhu zvake achanga chitori chikumbiro chandanga ndaitawo kuna but ndikukudza manje wangoti kumbira ndobva ndikukudza ektemtem mupe foni yake mupe tora mupe izvezvo you have 3 minutes it's enough wanga wakaisa pini ibva wabvisira kuti pini dzacho anga akutaura kuti ndoda kuti ndizoratidza hama dzimai tichada kuti tipesane nemameseji ari no shuwa anga achida bata asati ayakudari vaifana kuti vakataura kumusha kupi ikoko ende iwewewo rega ndikutaurire ukazvawo zvakanaka so zvauri zviri raiti izvozvizvi odzeka vauri kuona vaunyana vanga vasina kudai vanga vari vasikana vachitogiwa vachiteuruka vachita zvatirizve iyo zvokafunga kukandikagiwa so ngoti apa ndangu wasina kugiwa ndikagiwa unofungidzira kuti ndiri mukomana ka nditoichemberewo umwe munhu murume anobva kuna Mwari asi wanzwa zvandangokutaurira ndoda upenyu hwakanaka zvose zvaona panyika zvinopfuura asi ita zvakanaka uvake musha wako mirira murume uchamwana kubva kuna Mwari zvinhu zvakuenda unotora ya free. Take care.